Oni said not paitika accident. Taxi yanga iri 20 kilometers from Bulawayo ichienda kuJoburg yaduka ndokuba yauraya vanhu 16. Welcome back to your channel. Inguva inorwadza zvikuru for mhuri dzarasikirwa. So a motor, it is a registered South African Quantum yanga ya 20 kilometers from Bulawayo yakananga kuJoburg. Zviri kunzi mota iyi inenge yanga yakasenga ma explosives uye temperature yazokwira zvakonzeresa kuti paitike explosion. 16 vanhu vanga vari mukati vashaika. Police ichazopa statement uye pari zvino tiri kungoona videos coming through from the scene. Also my comments from the scene vari kuti ivo, it is said we've been waiting per road for hours. They are still clearing the road. Vanhu vaita mapisi uye vatsva. You can't identify kuti ndiani. Gore rino chiko chiri kuitika zvazvinodai kutanga kwaro gore here. Patinosvika mid and end naimi zvinorwadza kuita kunge hora yaputika zvakadai. So kana uchinge wakatarisa paitika accident iyi hapana kana cave kana mapotholes, it is road yakangozvichenera yakazvinakira. Zvakauma hazvo. The problem is that on the scenes like this, police reaction is so slow. All the evidence to substantiate the statement that they are going to give has already or is being destroyed by those detectives in Weksutu Namafoni. Instead, it was supposed to be under police until they gather whatever they need. Kungoti nyika yedu yakazaramba vachete havakoshese upenyu hwevanhu. May the departed soul rest in peace. Ndevamwewo vari kutaura looking at the crime scene yacho iri kungotsikwa vanhu vachidarika vachitotora zvavo mavideo econtent. Kwaivo ma-explosives anenge achiendepi? Kokana madazve kusenga ma-explosives enyu madii kuenda musina kutakura vanhu? Imikani zvakauma. Pane foni uye license zvasara zviri nechepanze pekombi iyi, uye foni iri kungoringa. Unotoona kuti vemhuri vari kuda kunzwisisa kuti mafamba zvakanaka, masvika here, asi hapana ari kupindura. Inguva inorwadza chose. Tichange tichingokupai zviri kubuda panyaya iyi. Thank you guys so much for watching. Kune vaya vashaikirwa inguva inorwadza zvikuru, tinomira nemi panguva yakadai. Chatinoziva ndechekuti pane munhu atiri kutoziva mukombi. Mwoyo wangu uri kuramba.